Ini ndakaroorwa nahubby ane mwana wake. Mai vemwana vakashaya, mwana akabva aunzwa kuna baba vake. Ini ndinozvishandira kune rimwe guta. Hubby anoshandawo achigara kwakewo. Saka vana vose ndini ndinogara navo. Murume wangu anohura veduwee zvekuti anotosvika pakuchengeta vana vemahure but vake vana haana kana basa navo. Chinondirwadza nemwana wake asiri wangu anonditi chengeta futi. Mabooks, fees zvose. Mukangonetsana chete, panzvimbo yekuti agadzirise anototsvaga rimwe hure. Tete ndakasvikawo pakuvapa mwana uyu vakamudzora pasina mwedzi. Ivo baba vacho chaivo havamude. Hama dzamai vemwana uyu dzinoratidzawo kuti hadzimude. Kubva zvakashaya amai vake ndichimutora havana kuzombobvira kana vafona. Zvino ini ndanetawo veduwee ndoitawo sei please help me guys. Ndichateera mucomment section ndichionawo maadvice enyu. Thanks kune vachabatsira.